watadza kubata time uchikoshesa zvinhu zvisina basa kuza ngaenda unotenga mbanje. Iye manje akabva aita account yaye yekuti akabva anonyepera tete vaya kuti maloti andisiya kushow akanyepera ngende kuti zvakati tete vaya vabva vati kuna Dimo unofanira kutomumamisa maloti wadi kumumamisa wadi kumurova nditete vari kuita sei vari kutaura na Dimo handiti. Saka ngenda meno tichichikaitika akabva bata foni yani ya Dimo but Dimo yaya tikugara naye ndiye atova DJ wangende ndikamutsvagira musikana pane kamwe kamusikana kanonzi Lisa Dream Girl ndaitospoila kamusikana keke ndikatenga kutotaura nako ndikati kaitamba pamavideo angende ndikati ndoda kuti udanane nani ndoda kuti udanane nabamunini wangu munini wangende ndobva ndatotora musikana uyoya ndotomupa $100 ndotiendesa musikana out like ndaiziva kuti handifarire but ndaingoti ukaratidza munhu love maybe it's because he's miserable pamwe munhu akaitawo baby nini life yake inotanga umunakidza usiya kundirwisa pandatolaina Lisa ndikati bamunini wangu ari kunakirwa chichichichi ukona ndio madananiro akaita bamunini wangu Dimo na Lisa uyoyo. Lisa chitogara aripo ndichitomutengera hembe ndichitomutengera mawigi ndichitomuspoila Lisa uyoyo waiziya ndichitomutengera data but ndaitokavhira kuti bamunini wangu uyoyo waiziya ndaitopa Dimo mari otoita zvinhu kuti tongechi ari kuitirwa nani ari kuitirwa na Dimo ukona bo vatogadzira content yawo nemusikana uya chichichi hapana bo handiti mumwe musi so patoya DJ kuzoti producer kuzoti record ndikatongo ngende bvatora foni ya Dimo achida kutora mari Dimo ndopa akaona ma messages Dimo na tete vachinditaura ndopa akandiudza zvavangaita se zvavaitaura akabata ndopa ndati tete ndaona ma messages enyu makandivengerei because mimi makatoudza Dimo kuti zvoni andirove but because tete dai wangu asina kundivenga pavaiudzwa zvekumama na Dimo sei vasina kufunga kuti but maloti ari kundibatsira izvezvi ndikutotengesa mafuta ake vakabva vati wadi kusiya wamurova vaenda kumba vanonyepera mamoti ndadzingwa vatanga kuvanyepera imagine but ameno like these people they try so much kuti ndirwisane namama wangende but she's got a soft spot for me vanondifarira I don't want to lie vanondifarira she treats me like a daughter papabata and inini because handisi munhu anorwisanisa vanhu tete vangu inini vaifunga kuti relationship yangu nangende iri perfect because handiende kwavari ndichinonyeya mukona handiende kwavari ndichinonyeya ngende saka vanofunga kuti relationship yangu iri perfect obva watanga kusvotwa zvandaitaura zvinezvo kuti vanhu vanoda kuita trauma bonding vanhu vanowirirana natete tiri kuti munhu anoenda kuna tete achinonyeya murume yenda zvetwara yenda zodii inini ndingatovhende kushamwari kwete kuhama mukona saka vanhu vekuti tete aindivengo vachitirai kundirwisanisa namama but I don't wanna lie mama havana zuva ravakamborwisana neni handiti evha uya uya nyaya yaitika ndatomuregerera hapana aiwa ndakuda kuuya hapana muroora vavauya vatatanga kutofamba navo movement bo zvese vavadzoka naDimo yauya hapana ati kurarama life yedu iri bo handiti tete vakabva chipo chakabva chaitika next right ndakugara navo paipa tete but you know kuti pamboitika zvinya zvakawanda ndandisasagare ndinavo like zvandaita kudhara ndengo vanga varipo but at a distance but then chikuita zvinhu zvangu nangende chichichi hapana bo maize ndobva ngende bhati ukona kuti vanhu ava ufanira kunge tiinavo vatatotota aiwa it's okay hatingavabuke ngativatsvagirei kwavo kwekugara mukona ndopekuti ndandisasavape mafuta nandida kutovaratidza kuti anogadzirwa sei votonotora mastika ndikataistenja imimi takutsvagiraiwo kwenyu kwekugara papabata takutsvagiraiwo kwenyu kwekugara muzvigarira muchiita bhizinesi mune muchingopiwa mari nangende chidai tiri muprocess yekuita izvozvo ndopando kalafu paanonditsvaga achiti Kismo andibetray aende aimubatsira panga akasungwa ariye futi aitoti Kismo asungwe pakuti ndiye aimanipulata Kismo kuti atuke vanhu vaya Kismo hasi munhu internet zvekudaro zvekuti anazodwa yaya namela atombovaziva aitumwa nani inini semunhu wandine soft spot naye ndikati at least gore rese rasiri pandiri life yamuonesa moto anodzoka kuziya zvinhu zvake alright it's okay ndobva ndatanomutora nangende patanomutora tabva tienda naye kumba kwamaimaka vatamutora vatenda naye kumba kwamaimaka because inini handikwanisa kuvigira sister yangu chinhu even chiro asingazvifarire ndinongoita pamberi pake kuti azive vandasvika vandatomusiya akagara mota nangende vandaenda vandatovauza ndikati kalafu wada kumorisai vakati handidumuona munhu iyeye ndobva ndatotaura kunyaya namaimaka pepe ndebva toya vataenda kalafu ndopa akati handina kubhadhara rendi saka kumba kwangu ndane 3 months ndisingabhadhare rendi chino nechino manje ndoita sei maimaka havasi kuda kuti ndidzoke padhuzesa ndikati aiwa don't worry maimaka she will come around hapana iripo mufana wangu andipateni vandatofara kuti
tete ndakuchiti tete vatambe nani naColorful achinyatsovadzidzisa chi basi pandasvika kumba vandavati tete uya anonzi Colorful muregererewo pane zvese zvaitadza nditi ndo amuchange muchifamba naye ndoda kuti akudzidzisei basi wapabata ndini ndakatovaita kuti vaite mashamwari vava mashamwari kudaro Colorful inanzi kuziva kuti munhu akauya ane mission rake raida kuita se raida kuita handiti vava mashamwari vopepeya vari kutofamba vese vachienda kumadeliveries vachiita sei ndaziyei kuti vanhu ava vakutoplana kuti ngende adanane naColorful because Colorful ane chidhimoni chake chekuzvita asingarambwe nevarume vakabata saka zvakafa zvanoitika pepayo Colorful akabva anoti kuna tete ngende anondida tete semunhu akandivenga vakabva vati kuna Colorful ngende hanzvadzi yangu anokuda anoda kutosiya maloti akatundudzwa kuti anokuda iwewe anoda kugara newe apa ngende natete vakarimirana kumuganhu havaonani imagine vavatanga kuronga kuti oraiti saka vabva vatanga kuronga kuti vada kuenda kwaSparks vonotaura nyaya iya kuti malota anondibata rafu nei saka chakabva chatanga kuitika manje chacha chekuti Colorful natete vainyangirana kuti mukutamba kwavo apa vese futi vanenge vasina dobva pandiri but vanhu vainyepirana kuti isusu tiri kuda kuita maloti rafu tozobva panapa tozodii mukuona pachigame chavo chavaita se saka vangopapapanika kunyangirana futi but inini handisisinyatso ri close natete handiti munhu wandiri close naye ndiColorful akutanga kutiza tete vaya futi plani yavo iya havachade kuita se havachade kuita ukunzwisisa tete manje ndopo vakabva vatanga kutobhoekana kuti saka Colorful kasi akuda kutena futi maloti here against me hameno kuti vangu vakurongei tete ndopo vanobva vanonditi ngende ari kurara naColorful panya foni yake mufabata umudzingi ndopandakabva panze pandatanga kunetsana nangende ndichinetsana nangende kudaro ndikati ungandibitreyo danana naColorful bona zvazvo kuti ndaudzwa nyaya kana tete ndobva ndatora foni yani ndatora foni yaColorful batanga kurwisana nini achida kutora foni yake ndo pandakaruma Colorful vaenda patasaraka anditi ngende ndo pakabva ndiudza kuti iye naColorful I think vakafleta anditi but ngende munhu wekuti you know like mukanetsana anditi munhu anozorealize kuti move randida kuita sarakaita se rakadhako saka iye paanonorejecta Colorful anobva anotsamwa ukuona vatanga kupretenda kunge as if iye akarara nangende akadana nangende inini pandakaziya ngende pakandiudza chokwadi chese ndo pandakanotsvaga Colorful ndo paakabva ataura kuti tete vakandinyepera kuti ngende anokuda ndosika inini ndaitraya kusedhusa ngende because tete ndo vakandinyepera kuti ngende anokuda saka tete pakuti ndipwanye foni yaColorful vaisaipwanyira kuti hanzi ngende adana naColorful because arara naColorful because ndezvekunyepa but vaida kuti ndipwanyire kuti ndisaone nyaya dzavo dzavaiplana vari two mukupabata ndo pandakanotsvagani Colorful vandafonera shamwari yangu vandamupa foni yaColorful indaziyai kuti Colorful atononyeperana kisimo vaya kuti ndine nhumbi yangende ndine chii ndo patikabva tagadzirisana nditi tete wabva wati ndakwenda kumusha kunonzi kuti chokwadi chabuda ndakwenda kumusha kunoita se kuEaster vaendaka kumusha musatamboti Colorful akatanga kuramba achitaurana nakisimo wacho atanzi ndakazorara nangende ndine nhumbi yangende achitaura zvinhu zvekunyepa but ngende anzani tete naColorful vanhu vaiplana zvichiramba saka vanga vakupandukirana mapabata saka Colorful ndo paakatanga kumanipulate situation yese ndo zvinhu zvakazotisvitsa patiri panapa but Colorful hana kurara nangende Colorful hana nhumbi yangende it's all a lie inini ndo pandakati upanoti inini ndodongotiona tete mungobve panapa zvakanaka nditi ndokubatsirai ngende akati Colorful ndinomona pamba panapa ende satana apinda mumba wandaimba uchichi ndikati aiwa ngende kanitanatswa mufana wangu kuti hapana so ndo pandakamutsvagira maid nini ndo pazosvitsa zvinhu izvi patiri panapa but Colorful naulengende havana zuva ravakambobvira varara vese inyaya dzekunyepa inyangoti Colorful akasangana nemechi yake pana tete vakatanga kupandukirana but mwari akanaka kosi chokwadi kopedzera chinozongoita se chinozongobuda ukuona saka avateta vaitofunga kuti vari kurwisa but vaitosimbisa relationship yangu nangende because kutraya kusejiswa kwakaita ngende ikoko kwakatoprova kuti ngende anondida because he was not tempted anozorara nemunhu anozodanana nemunhu nyaya tikabva changobudina nabanga nyaya tikatoigadzirisa tikaita move on nelife saka inini I never saw Colorful as a threat because anombobvira danana ngende anombobvira arara nangende ende iye wacho Colorful uyu munhu wekuti kundifarira
Andifarira ake handiti but munhu aitoona kuti ndinoda kumubatsira but ndida kutotanga ngononge Kalafu atongorwa nedhimoni zvichitongorwa paari but inini zvese zvairongwa natete naKalafu ndakazviita find out ndikavaregerera munhu asina kutovaregerera ndingende ini ndakatovaregerera ndikatoti bo inini vandataewa vanongobva mune zvakanaka handiti but ivo vanongoda kupotera picture kuti inini ndiri munhu akaipa inini ngende handide but kasituation kavo ka ndakatoprova kuti ngende anondida because he was not tempted zvakashaya basa saka inini nangu mindset yangu inini handiti handikwanise kurarama life yekupreventa kuti handidi kuti ndingauya padhuze neni because anogona kuzonditorera murume zviri nani nditotorerwe murume because zvinoprova kuti anga asiri wangu murume wacho in the first place ndo mindset yandinayo inini I can never be afraid kuti handidi kuzosangana nanengi because anozonditorera murume zvakafanana vhala itogara nangeendeka vatori murume nemukadzi but inge ndikatimutora ndikatimuunza kumba kwangu wani vakatoenda vese kuhospital ndikatosara kumba ndikadi why ndisina kuita brain zvekuti hazviite kuti vhale nangeende vange vari vega kana vakanzi vadzokerana kuda kwaMwari ndorwadziwa but zvinenge zvatongoprova kuti murume wacho anga asiri wangu asiri iye munhu wangu saka ini anogorarama life yekutya kuti ndingakauya padhuze anozonditorera murume boys pane zvimwe ka boys zvakafanana memaka munhu wekuti vangokatovenga Kalafu handiti but vachazodzoka vatoo padhuze ka avanomboramba wakamuvenga kuti malo Kalafu achakanganisa kuti inini nemunini wangu tiwirirane because she knows her position in my life saka havafani kundityira that's why inini futi kuwirirana kwangu naKalafu ndinombobvira ndavavanzira ndosika ndinombobvira ndavavanzira inini kupinza ni mahure mumba boys pinza mahure mumba inini ndichitya kuti hanze handidi kutamba nanengi because anozonditorera murume unotorerwa chinhu chako seiko ndozvikangofanana nevanhu vanotaura kuti ndatorerwa murume it's because anenge asiri wako asiri iye murume wako wakapiwa naMwari hakuna munhu anotorerwa murume kana kuti hanzi munhu anonditorera sister yangu ndotedza kuwirirana nayo zvinoreva kuti haisi sister yangu haisi loyal kwandiri kuti kuda kuzoblema kuti ningi ndiyatoita kuti ndiye akazokonzeresa ndiye akazodai inini I don't give a fuck I know who I am and I know my position mulife mangende saka I will never live life yekufedza ngende chero akada kundisiya anokwanisa kutondisiya ndorwadziwa but ndinozongozvikamfota kuti saka zvinoreva kuti Mwari maita basa maita kuti ndisiyana nemurume uyu pachiri netime pakuti asiri iye murume wacho wandakapiwa naMwari mapabata ndozvazvichireva saka inini unogona kutondidrowa ukawina but at the end of the day zvinozongofumuka zvotozoita kunge zvaweka in my favor ndo simba randinaro iro rananhova saka I will forever be protected by the Lord because my intentions were always pure from day one. My intentions were always pure. Mapabata, my intentions were always pure from the first day. Saka inini handizotye kuti ndiende zotorerwa chakati ndikatorerwa ndatorerwa zvinoreva kuti munhu iyeye anga asiri wangu mapabata yes ndosika muchiona kuti even mashandiro edu isusu hatishande zvekuhadhira because we believe in the Lord. We don't plan stage appearance edu playlist redu kurekoda kwatoita hapana chinoplanwa but dhanzo rinozongobhurwa because pane simba raMwari panapa mukunzwa here nambwa pane simba raMwari panapa saka imi munozongomamira pakuda kudhrowa munhu ari pure pamunozongonokwarira mudhiri kana makatopenga muchiona masituations anoitika mulife mangu titogona kutomamiswa tokuda tisina kana vanga mufana kutyawo nazvo moziva kuti kuchitungiza motikari yakatemwa pepa yakatemwa zvekuti astarting mota hapana kana akakwara kana inoko takarorwa nevanhu vanosvika kuma50 amheno hapana kana akakwara manzwa because pane simba raMwari panapa mukunzwa pane simba raMwari panapa saka musarambe muchinditaurira kuti hanzi iwewe maloti usarambe uchiunza nhingi padhuze saka mukuona kuti dautiwo kune vamwe vanhu vakaita samabridge wanzwisise type yemindset yangu zvekuti Kalafu anopenga zvekuti Kalafu imbwa ndotozviziva but inini I believe in good over evil then chifungo kuti ndine mindset yekuti ukashiwa munhu love anogona kunyara kana kuti anogona kuchinja brain kana kuti Mwari achangomupfekawo because ndoziva kuti simba raMwari waize but Kalafu iwewe wakamanipulate masituations iwewo ukati netsanisa nevanhu kuchitungwiza vawindi president after wanyepera windi president kuti you are being held hostage asi
situation yakaitikira kuti inini Spraga madede nangende tizokwanisa kugara pasi because zvazongofumuka kuti avasiriwo vakatirovesa iwewe vakamanipulate situation kuti mai makana Spraga varimirane kumugano because unozviziva kuti Junior Spraga haana kumumaka mai maka ndo zvawakazviitira but uona katanadzo zvawaita izvi zvatoita kuti inini isusu nana Spraga titowirirane because kutaura kuno takutonzwanana. Saka inini muri kuona kuti simba raMwari paipe pandinozorelaxira masituations pandisingamhanye kuzongotemba jaji wakusaidi kwangu Mwari anozongopedza kuti honaika zvinhu zvamaita imi manditi muchida kutraya zvatozoweka in our favor because takuwirirana naSpraga kusejusa kwawakaita ngende wewe kwakatoita kuti atondiprove kuti anondida because anaurara newe ndizvoka handiti kuzoitawo kamwe kambo kakanonzi Ketina hondo dzauri kuita Ketina wewe dzatofumura kalafu zvaweka in my favor saka muna chamuri kuita totipa ma details yewote kukandirawo mari wewe kozwaka bradani satani akenzwa naMwari ndatamba kuti kalafu ndiye akatirovesa vanhu vakatirova kuchitumbiza vanhu vaWind President ende kalafu anobhekana nangende naSpraga because ndo vanhu tu vakatadza kurara navo ivavo Wind kalafu antonge ane demoni rekuti varume havakwanisa kumuramba here because Wind President hondo yese yavari kuita nangende ndeyekuti vanoti vanenge vachitovira kalafu vanhu vakatiita rafu vanhu vaWind President vawada kunyepoti vanhu vaSpraga ende isusu turi kunetsana kwatitiitana naSpraga pakuti vana manake vaya vakambodhura last time vakanokudikira nenyika ende madeda akatofona akatotaura akati handisirini akaudza bosi vedu isusu because isusu namadede naSpraga like tiri musame group remusic raambassador Afia saka madeda akataura akati it doesn't make sense kuti ndikurwisei because ndoziva kuti kukurwisei kwenyu ndinogona kutorasikirwa nebasa pakurwisana nemi because isusu namadede paakanza kushanda nesu takatogariswa pasi tikanzi nyaya yaita sei yapera saka pana zvamuri kuita muri kutongoita kuti vanhu vabatane that's why muchiona isusu tisingazomhanye ndo point yaitaurwa namai makapepe kuti inini handikwanise kurwira murume ndingatonamatire murume tiri kuti chinhu kana chiri chako at the end of the day chinozongodzoka kwauri haupotsani neblessing rako mufanira kuziya zvinhu izvozvo zvakafanana nekurohwa kwatakaitwa kana kumbari kwekwe patikatomamiswa namai makautitungisa taitozviziva kuti kune hondo but tinobhelievha muna Mwari tobhelievha kuti we are good people of course totadza but we've got pure intentions saka Mwari anotifarira takatokuenda kuchitungiza kuya kana mai makatiri 2 tichitoziva kuti kune vanhu vada kutiita rafu tikasvika tikatobhura dhanzi tikamamiswa asi takabuda sina kana scratch this time patikaenda futi kuchitungiza apa taitoziva kuti kune hondo asi takaenda tikabva pasina kana kuvara that's why muchiona kuti tikanetsana nevanhu hativasungisi because toziva kuti nature inobalancisa the universe will protect you if you are a good person you don't have to stress yourself uchiswera unopedzera newe watovawo muroi life yekugaya uchingogaya hora yakaipa saka inini I taught myself to always see the good in people. I don't concentrate on the bad. I don't give a fuck about the things that you do zvakaipa kana kalafunda ichizongoona zvakanaka chete zvakaipa ndanguva kuzviona ndikati inini ngandingofambe ine kuti kalafu akandibatsira ndakasungwa saka for that fact nditomufaririra izvozvo zvekuti iwe unonditadzira nyaya dzako inini newe kusaidi kwangu ndiye chitoti tikuwirirana saka ukandidrohowe nyaya dzani inyaya dzako pakuti inini kusaidi kwangu ndikada kurarama life yekuona kuipa kwevanhu nini undopedzera ndamuroi saka inini I will forever do good by people because ndo saka ndiri blessed we choose to see the good in people. Mai makapa vakauya kumba wachona kalafu vakatoti mwana wamai kalafu anenge achinja chichi mazwana kutombo ito serious ne business. Let's concentrate neizvozvo kazvakadaro because ukada kuti ninga kanditadzira saka ndifanira kumuregerera unorarama uri bitter. I choose to forgive because it gives me peace. I choose to see the good in people because it gives me peace. Andidi kugara ndichingogaya hora andizvide saka ndinotena a blind eye kuzvinhu zvakaipa ndo concentrate on the good pakuzoti inini andikwanise kurarama ndichifunga kuti munhu ada kundigaira hora ari kundifungira zvakati because unogona kutopesana neblessing yako nenyaya yekugaira saka inini kuzozvipinza moto kandichibhelievha kuti ndokuda sinokwara pane simba raMwari panapa zvakanakireiko kusaiza maloti zvinokubackfire saka inini ndo pane logic yangu kwete kuti hanzi ndiri munhu akaoma musoro
Colorful ndotoziva kuti mati. But inini, I just choose to show love because that's who I am. That's how I operate. But msazofunga kuti ndakapusa. Kupusa andina. I choose to see the good. Because ndikada kugara pasi nchi calculate situation ka. Chokwadi ndinozochiona ka. Chototanga undi stress saka moto yangu just do good to the Lord will protect you. Chete. Ndoshkuitika. Saka mukuona tete manja vakangofanana Colorful because vatongoriwo musiki pakuti vaiti hanzi ye ndakuvati vakuti hanzi ye ndohura because ndechida kuchengeta mama. Like really? Nemari ina update vangende. And the first red flag ndayakangondiradza kuti tete munhu asiri bo because ora ichiletse chiro zvanzi mai wako iwewe vanokutuma kunohura. Unozvitaurirei munhu anonyanya mai vake? Ndiye ndichiona but ndiye ndichikungoda kungoavoida kungoti alright ende dai ndiri munhu ane dzvene ndaitonovaudza mama but handambovaudza. Ende isusu patakaenda kumba kwamama wangende togona kutoenda tisina mari ndedhi wangende ototipa mari in fact kumba totokuenda tiri pama1 like patati parani taitoenda ikoko ndienda ane mari ane benzi asi havamutsamwire mari vozotsamwira iwewe eva oenda futi kuna mama vaye otry futi kuda kundipesanisa navo. So inini pandakazoziva chokwadi kuti Kisimo aitomanipulate kwawo handiti Colorful anga arimo patakabva kwamachipisa Colorful akabva apinda mumba bati ndakurara isusu batasara tikagara mumota. Pandakavhura foni ndo pandakaona shamwari yangu yandisendera screenshot rekuti anonzani rekuti Abuja rekuti Kisimo kuti Colorful anga achimanipulate situation ndo patakazoziva chokwadi kuti Colorful isusu aitoti draw. Ndo pandakabva ndati rega tiende kumapurisa ipapo ndanotodedza munhu kuti amuruki aida urukwa musoro ndo vandatodedza munhu anoruka vandatomti fanorukwa vataenda kwamachipisa kunotaura nemapurisa vavatirambidza kumuona Kisimo vachitimani vataenda mboka Kisimo vatatoudza landlord wepamba pana Kisimo chokwadi kuti I'm very sorry chichi but I will try kuti makuseni hapana Kisimo aita sei aburitswe vatatanga kutsvaga munhu anogara naKisimo zvikanzi aenda vatatanga kutsvaga nhamba dzamama waKisimo vandadzishaya patadzokera kumba patikadzokera kumba Colorful apa akaonawo kuti ini ndaziva chokwadi akabva angobuda mumba bva akangosiya foni yake vataenda kumapurisa isusu takutya takutofunga kuti since uyu ane zvainyepa pamwe atoenda futi kuda unonyebera kana vanhu kuti enda ndakakidnepa ndatiza kozi akasiya foni yake mukona vataenda pamaubra police padhuze nepatogara vatavaexplainera vata rega tingokunyorera report vatadzokera kachi kumba ina ndaudzinga Colorful akatiza ega mukunzwisisa makuseni vandafonera mupurisa aita nyaya apa remember me and ulenge ndetatine show gweru tabva ugrevu gweru but ndo Bulawayo tabva Bulawayo ndo patikasvika achiti handisi safe ye chino nechino tikatika tiende unosungisa Kisimo kuti timbatsire ngona saka inini nange ndetatane hope uri kuona saka patakazofonera mupurisa makuseni anga sikadairi foni I think around 5 am patapesera tabatwa nehope zvekuti inini ndiri kubva kumuka saka Kisimo andinozowana chance yekuonana naye kuti ndimuonese kuti Colorful ari kukumanipulata and so forth and so forth uku kutomuka izvezvi tiri paservice station tiri kutenga fuel takumba kwake Colorful akabva auya nevamwe vakomana so ndobva apinda mumba ndo pandakabva ndavaudza vakomana vaive vavati alright vapinda mumba ndo vhidhiyo randakazorekodha ndichimubvunza kuti kwewo Colorful wainyepererei Kisimo kuti une nhumbi yangende wainyepererei kuti zvakati waiziya ndichimubvunza pepe ndina kumudzinga akaenda ega Colorful akaenda ega andomudzinga. Imagine kuti inini ndaitomubatsira kuti agare nemwana wake ndikatomutsvagira maid mukunzwa maid yeye atosara pamba pangu maid yeye pakaenda Colorful atondibvunza pandamuka izvezvi akanditi saka inini ndoita sei ndiverengere ndakuenda ndikatomuta chingoshandai muri 2 namaid wangu because iye maid wache pay yake it's supposed to be 120 saka ndangoti you know what don't stress iwe chingogara month end ndokubhadhara unongobatsirana basa namaid wangu inini mapabata but ndandatomutsvagira maid kuti aite like ndaidongomubatsira cause ndotofila unge ane dhimoni rinotomushandisa risingade chakanaka because she's not loyal to anyone. Kisimo wacho anenge achimitira utsinye inini wacho anenge saka uri munhu akaita sei even pasituation yekunhamo yayi akangomhanya akapinda bedroom mangu ndakarara achitora inonzi chibhutsu zvikanzi ndiri kumhanya kuri kuenda kunhamo ini nditori kuhope ukona ndo paakazondisendera message achinditi ndisenderewo mari yetransport bandazomusendera $15 yekudzoka kumba mukunzwa but pakuenda kwake kunhamo kwese nechika aitotaka kutonditiza hamenoka kutonditiza kaiita uri kuona vandatomutaiwa haisi danger chi mfano wangu pabho enda padheni vandamusendera mari yetransport akandisera ezvo iye pandakamusendera mari akapadelete anenge achida kugadzira tray yekuti ndiri kubatwa rafu mukuona but inini I don't wanna lie ndaitonetsana ngende pamusana paColorful achida kuti aende papabata ndobva ndatomuti inini ndidongoti ubve panapo uchinogara zvakanaka saka vandatsvaga maid kuna mamoyo maid vauya mwana ari safe
Saka Kalafu akabva andisendera message futi ari kunhamusha kanzi baba Mia varoda kuba mwana ndanetsa nawo kunhamu. I think amino zvakatonyepera futi baba Mia kana kuti malota kuramba nemwana wangu here kana kana tomuti aiwawo kumata kwavo toamamisa avambotore mwana. Ndopa akanditi ndisendere mari andamusendera 15. Jera akati ndisendere mari manheru anozokwanisa kumusendera because ndaperekedza ngende studio kwa Oskid. Ini mva ndazotiza ngende vandadzokera kumba. Saka ndakabva ndatomuonesa kuti handina kuzokwanisa kusenda mari because ndatiza ngende inini zvezvi ndiri kumba. Saka ngende paakauya ndopa ndakabva ndamusendera $15. Ende some ndobva adzoka. Vatodzoka pepe akadzoka ndirugweru. Saka mai maka vangu vakauya. Ndobva atonditi handina mai maka chichi apa mai maka vanga vasingamufarire Kalafu. Vakatoita kakubva pandiri nepamusana pake. Vandatomuudza ndikati aiwa don't worry, she will come around. Mai maka havana utsinye. Havana kumbokuvenga zvekudaro she will come around. Ende zveshuwa mai maka pavakauya nditi vakabva vatongomuregererawo Kalafu uya vakabva vatongotomutreata just like me. Vachitowirirana naye zvese chichi but parwarwa pepe. Parwarwa pana Kalafu pepe. Anotonzwisa tsitsi Kalafu. Antosiririsa because inini I think ane demon because there was this other day rainditi zveni he araiti kufamily kwedu isusu dad vake vangu vari nganga here watinoti takurorwe munhu vandatomukata ndikati iwe sha iwewe you must just take responsibilities for your actions. Inini handibelieve muzvinhu zvekutanzi he mamhepo ekufamily. Iwewe take responsibility for your actions kwete kuda kukavhira chihure uchiti mamhepo handiti ndobva ndatomukata but inyaya akatomboita kunga ita se ada kutaura kuona ende iye kuti inini ndinomufarira ndozviziva but ameno kunge pane force inotomuforsa kuita zvaanenge achiita zveshe because haadi kugarika Kalafu even akagara mumba mune giza kuti ageze chaiko haadi. Imba yangu yakakura guys ine mabathroom ekuti iye anobuda giza isina mvura isingapere kasi haakwanisi kana kugeza unotoita zvekutomuforsa kuti iwe geza ndikatobuda ndetosara ndichimureminder pane dzinonguva dzekuti ndindendaenda somewhere kana kuti ndendaenda out nangenje ndobva ndati tinozosangana after chabva out ukona because ngenda aiboykana naye but munhu futi wekuti ngenda anondinzwisisa ndingada kundisupport saka ingota alright ichi it's okay ukona but inini ndongotira ngota ngende kana chindenisa out toenda tega ndozobatana naye kana later ndotomuti uya kuno kwakageza kwaya kuno kusina kugeza dokudzinga ukunzwa chero kaenda nomitisa installation anoitwa installation asa inopedzera kukamwa musi wabuda mushop macho maiswa installation imomo ndichimutengera hembe vanhu vachimuseka ndotomukavhira kuti aiwa Kalafu andotenga hembe nemari yake chichi but waiziya zvekutoti musiki ndotozviziya but ndengototsvayo ngomuprotector ukunzwisisa ndengototsvayo ngomuprotector ngoti you know what maybe ukashowa munhu love because inini ndenda kuzosara neguilty conscience yekuti pamwe ndisina kubatsira munhu but I don't even understand kuti ndiri munhu akaita sei because chero izvezvi kuenda kwake kuri justified kuti ndiye akanditiza. I'm still stressed about hey ndichiri kungofunga kuti hey I don't know, but Pepe, she can't be saved. Why is it? That one, she can't be saved. She can't be saved. Well, why is it? So, inini plan yangu, nezolo ndakatomsendera namba za Bruno. Ndikatomutisa, inini Bruno akandipa mbeda mukona. Akandipa mbeda wa maid wangu. Ndakatengera maid wangu bed. Ndobva ndatomupa to-do list ndikati your son needs a phone, your son needs my choice. So I'm just going to make it quick ndingokutengere zvinhu izvi uende because ngenda achadotoramba uri panapa chichichi. Okay fine, that was the plan. Maid atouya zvese bond ndikatomti ndipe namba za baba Amia. Ndikataura na baba Amia kuti vapota vachikupa mari usaite zvekudanana nawo. Ndowa explainero